Right, maskera zvakadi comrades and ndiri kuda kutenda zvikuru nebasa ramabata nhasi maZimbabweans business community mavenda nenhingi nevanhu vose vana veZimbabwe vane small business amuri kuita mazwi andanzi ndizivisewo nevakuru vandinofamba navo nemamwe ari kubvawo mandiri zvakare. At the same time the struggle is continue. Hapana chiri kudzoka kumashure until Emmerson Mnangagwa is stepped down. Hakuna shopu iri kuvhara, hapana shopu iri kuvhurwa mangwana. Musariske kuvhura shopu mangwana, musariske kuendesa vana venyu kuchikoro mangwana. Because nhasi zvamaona zvishoma, mangwana zvamuchaona mange ndo zvakaomarara. Nekuti now are correcting our mistakes kana zvino pangati titaona kuti hapana kunzwai. Mangwana hapana kumira mushe, mangwana engu ane manzwaka. Kana muchiziva pa inonzi engu chaichayo kuroera kuodza chigwede. Ani maona ka? Mangwana hapana kumira mushe. Ani maona ka? Hapana vanhu vari kuzonge vachizodzokera kumba chakatochaya, so chatochaya until Mnangagwa is stepped down. We are tired. Nenyaya dzekuita mademonstration ekuti tinoita mademonstration vomhanyiswa nemapurisa vobuda mumakamera vodzokera kumba mangwana kubva kwavhurwa mashopu. Hani mazvono tinoziva sere kuti mari munodzida, tinoziva sere kuti mune nzara muda kushanda, but for this ndinoda kutenda because mazvipira vana veZimbabwe kuti government amide. Ndiri kufarawo ende ndiri kutenda because look, hapana industry zvese zvainyepwa nakazembe anonzani kazembe kunzi is going to be business as usual. Nderipi business racho ramazoona nhasi mashops ese anga akavhara, zvikoro zvese zvanga zvakavharwa. Andi mazoona ka? Saka mangwana hakuna shop iri kuvhura. Andi mazoona ka? Mangwana chakatochaya wese. Fange mangwana zvenyu musambofamba. Vakomana nhasi vanga vasiri muchiki chaizvo. Mangwana ndopa achavatori muchiki. Because pane zvimwe zvangu vachitofana kuita zvavasina kuzoita nekuda kwetime nekunonoka logistics edu ataita. But for the moment I want to thank you so much because mato achieve a goal, because mashops asikera akavharwa, zvikoro zvasikera zvakavharwa. Andi maona ka? Mangwana zviri kuvharwa futi zvikoro. Andi maona mashops futi mangwana ari kuvharwa. Andi mazwa ka? I think now we are strategizing. I think mangwana takanatsorowa zvakanaka mangwana tinovirirwa tax status kwa Mnangagwa, tinovirirwa futi takumba kwa Mnangagwa. Saka please let's be serious. Zvevango mayouth ari kuswera ari mulocation muchitadzisane basa rese, isu tira kusunungura nyika musina muchitamba. Ani maona ka? That must come to the end. Ngatibatanei tirwire nyika yedu, tirambe takashinga. Hapana chiri kudzoka kumashure. Tomorrow is going to be serious. Kana pane mumwe ari kufunga kuti pamwe zvatiri kuita idambe ka? Hatisi kuita dambe. Muchazonatsochechuka tapa state house wacho tanatsosvika. Ani mazoona ka? Zvekuti mapurisa anoramba achirwakanda ati matenga ati maisa zvichapera mai manje. Izvo zviri kupera. Tiri kuronga shamhine munyu. Ani maona ka? Iri kurongwa iri kutokwaturwa ningi? Itokwaturwa makwati shamhu iyoyo. Ichinatsoiswa munyu, ichiswa mvura. Andi wazviona ka? Saka hapana chiri kuzodzoka kumashure. Saka munhu nemunhu pauri ipapo unodzorora kuti iwe timire nenyika yedu, nyika yedu igadzirike. Andi mazviona? Thank you Bulawayo. Maita chinhu chakanaka. Rambai makadaro vari kuBulawayo. Ende zivai moudzana ikoko zvakare kuti kuBulawayo hakuna shopu iri kuvhura mangwana. Ngachichaye sezvamaita nhasi izvozvo. Vari kunana Masvingo, vari kunana kwaRusape. KwaRusape mavhenda imimika musave soft for too much. Ani mazoona ka? Kuita soft for too much. Manga muchinetswa naMnangagwa imimi achikushandisai kuti endai munovhota. Kana mavhota anenge musati mavhota anenge achikuti mawindi for ED. Kana mamuvhotera akumhanyisai mumusika imi mavhenda imimi. This is the time now. Tinakunzwa kuti ikoko chachare. Mangwana is a very very serious day. So let it be clear and everyone now know. And this struggle aisiageza munhu nemunhu ane kodzero kuti amirewo aise ruoko rwake kuti struggle ienderere mberi. Ani mazwa. Saka mangwana asante sana.